upenyu hwako. Unovhima kwazvo kutsvaka mari, kumhanya-mhanya. Wamwe wanenge wakarara uchimhanya-mhanya kutsvaka mari. Chada kuti ubatsirwe papfuma yako nesirivha. Nezvivhirivhiri zvako izvi zvibatsirwe. Tanzwanana? Chii chiri kuitika muchivhirivhiri? Chivhirivhiri unochiziva? Imotika. Motika ndiyo karo. Kana totaura. Randiri kukuturira iri ndere ari pamusoro pako iwewe. Asi ndiri kuritaurira pauri iwewe. Tanzwanana here kana kuti atina? Tawirirana. Tawirirana. Ngaabatsirwe kuti zvimire zvakadini. Chinomhanya-mhanya kutsvaka mari. Asi pane kabhechu manje, asi kabhechu kaiswa mumotikari manje. Wazwa? Kaiswa pai? Vanhu vakakwira, bvanyarara. Vanhu vakadzika, bvamuka. Ndonyepa. Ndonyepa ene. Ndatenda. Ndichamubatsira. Pane kamutsimba nekanharo kekuti uda undikurira, uda undikurira. Musaenderane kuchechi kumabhizinesi, musakatirane nhomboba. Dzikavai, shandane nevanhu zvakanaka basi. Ndichakufumbura vira. Ndabhondora bhondo. Aiwa zvakanaka. Chisunungukai. Chimboendai kubasa mupedze kutora chikafu. Ndichazopendera taapana. Ini matoenekane pazvizvi basa. Nemunizwa. Ndangarembwa, ndanyarara, ndapedza, tichagara pasi kasunzurukani kedu. Tione kuerekana. Ndizvoka basa ichi. Ndine rimwe zvinhu vandofanira kutoenda daenda tozoenda ndatopedza. Ndizvoka. Saka ngatimbodzokere mabasa edu. Tiri pamwe. Ndizvori pane dzimba dzisina kuhonga imwe neimwe nemabasa nezvinhu. Zvazambotanga ndibvike. Zvazambotanga ndibvike. Ndikuenda mberi. Ndizvo. Usanyinyute uchakubatsira. Kana unyunyuka. Ngokubatsira chiripo. Ndinokuya rutaura. Apa pane zvinoema. Nzomkomona wangu arutaura kuti munhu une dambudziko rake asi unoda kubatsirwa. Asi uri kunyara nekudya manje. Anditaurira. Hapana hondo-hombe paunoda magezeso wewe. Gezeso pamusoro paupenyu hwako. Ndinopedzane kuda kugezeso. Wazwa? Unobvunzana neuyo achakutaurira mutaurira nebaba. Baba. Musha mako ndakataura newe mari mwezuro nenhasi. Ndizoka. Saka wazvipira kuti ubatsirwe musha mako. Imwe mhuri yako iri kuramba kubatana kuti mugadzise zvirimo. Ndizvozvoka. Mune mhepo imwe iri kubuda mukati memusha wako yekutsikwa. Akatsika munhu uyo hapana ari kumuziva ba ndizvoka. Asi wazvipira kuti tiigadzirise kuti ibude panyi pachena. Ndizvoka. Saka toikumura pamwana wako apa. Toitina kuti ibude pachena ka. Pamberi pacho handichatauriba ndizvoka. Tobatsirana ka. Kuita kuti mufanane. Haisi nyaya. Unonyoresa zita rako kune uyu. Ndonokubatsira kuti Zimba! Chiripo. Kandatendera kune mudhara wangu uyu. Haana nharoba. Asi anoti chiremba ndibatsire. Iye akambobata-bata uku. Zvaakabata. Asi mwoyo wake wakuchiti. Chiremba ndibatsirewo. Handizvoba. Izvi ndakaita manzwa ndiri kumudurira kuti iwe une karaki kako kati kunetsa-netsa kaisunga wana kaitera warora newakunda akakaita zviya. Asi aiwa chiremba. Ndakanga ndinakoshuwa. Asi inini manjika chindibatsirawo. Nekuti ndiri ndega ndichanini? Handizvigoni. Uye kwakakaenda kakatoenda. Apa wakasobatsirwa muchiri kuenda kubasa. Muchiri kurova pushback. Handiti amaipusha muchikama so. Nekaheti kane munhenga kebrown kaya. Ndiri kunyepa here. Akakoere kaheti kebrown. Kane munhenga. Wai kariyo kaheti kacho kumbayo iyo. Kariyo. Saka unoda tubatsirwe padare randiri kutaura. Mushonga wacho handiti wakandoenda unozotoenda baba. Waenda.
Wamboda ubata tumachira ukambonzi tumashawi wazozviti zvese tsve ukati zvenyi zvichavita zveine ukura kwawaita izvo zvatinetseka nemakumbo udabatsirwa makumbo ako aya unoona mudharadzimba wazwa unonyoresa bvoenda una mudharadzimba unomuona mudharadzimba kuti ndodawo mutombo wemakumbo anosvikawo kubatsira wanzwa shamwari yangu ndinokubatsira izvi zvako zveraki izvi waizofanira kuti kana wagara pasine wana wako mawirirano chizopumurwa pamba pako pagezeswe tofumura nyaya iyoyi kuti watirege kubatika kwamunini kwamukoma kwani kwese awari uramba nenzanga dzawo iwewe gezwa pinda mudhibhi uchene umire pakachena dzimwe asarasa notenda hana uramba bamudana wangu nomubatsira hasi kuramba ngongoenda kuti upoete umarangi pamusha pagadzirwe okwatutsigisawo pamusha uigawapiwa kuti kumunoenda kubatsirwe kuya unongori funga kuti warapwa iwe watorombesa ka idiko inodzinza nemunhu wewari kuti iwe uyakumwana wako baba chakafa baba mwana uyu akafa mwana uyu aita dambudziko rekungodonha asi pari kudonha mweya uyu hausi kutaura here saka muri kudii kugadzirisa ikwama hwenyu nana kujeke haui tichati kana tapedza basi tigare pasi nini neavo togara pasi tobatsira mazwa maita basi ndoichibata ndoipedzisa ada kubvunza kuti tautaura here nawo ngowatandisi kudaro ndizvo saka ukaumanikidzira ka hamuwirirani iwo ruti nini ndingasiyoendo muchitambira nyoka inini ndokuti mudzimu iwo siri mudzimba vanda kusiyai vanda kuti mutambira chichigara iwo siri mudzimu ndaakutanga kufundira basa nasi sadaro sawira ndinotaura newe wakaita sei kaisa mabatiro auriitwa mumusha anaomira zvakanaka newabereki here newatorwa here nechi oraite zvakanaka chirega ndikubatsira rega ndisunungure mhepo iri pamwedzi onai baba munokwanisa kushungurudza mukusaziva unokwanisa kupindura rurwara mukusaziva asi haisi mhosva zvakawanikwa zvichwa zvirimo asi hakusi kudawo kwakeba imhepo inenge iri pari saka ndinokumbira kanganwini toda kubatsira zvakanaka ona sawira inodeketerwa pano yekutenda nokukutambira kuti uchidzikame tinoda kuti ubudako zvakanaka pasina shungu pasina ukasha mune zvakanaka parudo nepahana chiregererawo kamutumbi wakagarira yarangakadzi yemunhu chiregererawo ikwanisa kugara mumatare mune zvakanaka ndamira ini sawira ndichakudaidzazve rimwe nine gore mwaka nemazuva nenguva toronga dare rako kuti tiritekedze titsvage kuti unobva kupi uye unoendepi tokubatsira mukati mematare chirega kushungurudza mutumbi iwoyo kubva izvozvi chiuzorodza ugare pasi mumatare ugare mune zvakanaka handichadi hondo handichadi hasha chiuregerera akwanisa kugara zvakanaka nemunandaro chimuzorodza chimuzorodza rakanaka iro apa ndapedza